Tiri panapa mugwagwa unobva pamadziva uchienda Nyamaropa Primary panovatwa kuti parikufira Chief Nyamaropa. Isusu reSly Media TV tiri kuona panapa pane tsaona pane pickup iri Twin Top uyo neka Honda Fit handiti. Baba chichaitika panapa tiri kuona kuti mota iyo dzinenge dzarovana panapa. Chaitika ndechekuti ndaenda kuchechi. So mfano angashashi ine mota ichimhanya pana upa ane mota iyi. Saka ndobva svika panapa inda ngandiri munhu maita achina kuti dhobha vananzinga kuno. Ima mchipambane. Aitopamba netsoka. Ndikubva ngochenesa mota ndobva yabheuka. Yabva tiriguka. Yabva tasambudenga ndobva ngavhura dhono bati tiza mutibaka ava vangava chioma. Apa kwangachibva mota yabva uku. Yabva ndisira huruva dhasi. Yabva ndime dhasi tese darike. Yabva ndaenda ndobva abvura dhono ndati ndimubatsire manje. Ndobva abvura dhono ndobva tipechene muchibaka vachikosora vana ndamisa mota indati mirai pane mukomana aita sei? Aita mota yabheuka ari ega. Ari ega. Iya ina ava tivataurira vakazi atorova mota yangu nakaita sei? Ndaitoteerawo iye ndovatanga kusvika. Okay, taurai. Saka ndavati achiuyaimone panapa mukomana yatete ndatofunga kuti munhu wakawanda patiri. Patiriguka yangomira yakadaro yakatendokoka pamasiro. Saka apa ava vatati atorova motikari yangu pakusheka apa. Ndavati atobuda nepapo ndokuroti handei. Mukomana ndoziva nogadzira maredhiyo. Ndongo iye ndiye anga ari wechitsu. Saka tasvika ndobva asvika pamota. Ndati abuda nepanapa makii emota make anga yarimo. Ndobva apisa makii. Iya ndiye apisa makii. Mukomana wacho andaiwa ndoziva vari. Ndobva apisa makii. Ndobva atopa ava makii achosvika emota. Iye atiza akadai so. Saka nevanhu vari kutaura kampani kabva kauya. Kabva kataura kuti aenda pamba pani. Pane pasiri paaenda papati. Saka chizoti pfungwa dzake dziri sei? Munhu wamunoziva here? Handimuzivi. Anga aine vamwe vanhu here? Anga ari one. Ndinotomisa mota ichi. Ndiko. Alright. Une kadi. Panapa pandopa papiri guka panapa. Papa atene utauye panapa. Kuti yapiri guka. Kuti yatafundenga kuti mavhiri atogoti atenda mudenga. Atenda mudenga. Ya ndatocha apa angopfura dho. Ndadoti ndimhanya manje ndasidarike. Iye haana kuratidza kukuvara here. Baba panga kwaibva mota ichidarikawo futi panga pane dhasi ndichitomira manje ndopavhura dho ndobva tasei ndobva tize mota ichiwa ndofanira misa komana pangobuda akadai so ndatofunga kuti munhu wakaita sei vakawanda but ndikuona ari one. Iye ndopazvitiwo ndikutomutsvaga asi handinhingirika kuti akadhakwa here. Hamuna hwawa here. Bapa ndiye ndofunga nokubhekwa kwayaiswa izvi handiziva ndivanga kuti bhabheka bhera kuna pano atotora nezvavo. Tiri kunzwa kuti murume uyo anga ari ega mumotikari. Chatiri kuona chekuti bhampa rekumberi iye atiza asi bhampa rekumberi ririmo mukati motikari munomu. Mashure kwese kwabonyeka nekurola kwayaita motikari yacho iyoyo. Tachitarisa kuona kuti pamwe mungave muine zvinodhaka here. Mune hwahwa hweBlack Label kwobva kwaita imwe rumu godhoro rikumberi uko iro kudhoo chaiko zirava kuti pamwe mavave akanwiwa kana kuti anga achinwiwa atichaziva. Rikatinzwa mamwe eyewitness. angachibva chimhanya ubva inda ndefamba hwangu tinomukudani ogara apo ndakabva. Saka pauya pakabva tizira kuenda uku se paandaona munhu aida kuti achenese so ndobva yangoti apa papina muchigiraivhi yabheuka ndobva tiriguka ndobva amira uku kwaibvawo imwe moto ndobva ngoti ndobva kuda achita seachitiza imi ndopa masiko ndati ndakuisa muri willing kutaura nezerungo zvamaitwa
Iye zvinezvi vatariri veSly Media TV tine vari kuratidza kuti vari kurwadziwa nezvaitwa zvakare nemunhu abveuka panapa. Vasati vasvika panapa vari kuratidza kuti vambosangana pane zvaitika rakatinzosipira padhuze baba chii chaitika? Tiri kuona kuti motikari yenyu ine damage. Mamwe ma-eyewitness ari kutaura kuti muri kuti atanga ndachibva madziva ndichado saka pandanosvika pakevha iye abva anobuda mukevha achimhanya ndobva motikari yake itanga kuswera lose control apo ari ega zvake ari ega. Saka inini ndobva ndatoona kuti ari kutouya zvekuti toita hedhoni, ndobva ndatiza ndichibuda musango, ndobva auya achindikwesha padhoo. zvoda mafuna kutiza mukadai maita toita hedhoni bhozi inini atondirova ndakunze kwerodi. Okay, saka mazoita U10 makutanga ndatomira ndobva ndatoona kuti munhu haasi kuita kumira, ndobva ndatena, ndobva ndasvika ndichitera ndonoti kwaari kutiza indava. Ndobva ndikusvika panapa ndikuona ndiye atonhika. Hati suduruke apa ari mumotikari anga ari ega here kana kuti anga ane vamwe? ina ndakutomboona kuti anga ari ega here kandi bhozi ndazongosangana nemota ichinoda ichingoswera, saka ndazonyatsoona kuti anga anani motikari. Bhozi ndatozongoona baba ndovatozongonimisawo pana kuti amhanya akatiza. Alright. Yato police case kai mautotora futi accident inofanira saka ndo damage yaitika pamotikari yenyu chete. Papa pakwesha zvotondi anga tachitoita hedhoni mamuchisangana ivavo pasvika baba vantivamisa pasvika mufa unogadzira maredhi, saka mufa anogadzira maredhi ndiye azobvisa chii makitoo mangwana. Alright. Apa ari kuziva here muridzi wemotikari chazoita kuti azotora makii? Atopata here introduction anotozikanwa paanogara? aina hangu paanogara handipazive, but hanzi amai vacho nesi iri muchipatara. Alright. Aiwa, kana ari kuzikanwa zvakanaka. Vateri ndo zvatata tikuratidzai zvaitika panapa nhasi uno social kudai. Tsaona dzinoitika asi dzimwe dzinhu dzinokonzerwa nehuman error. Mumotikari yemukomana yabheuka tiri kuona kuti mune mabhodhoro maviri reblack label nerimwe rehwahwa hwechirungu ihwohwo. Watina kuzoona kuti chii chiri kuitika ipapo. Ngatirege kuti under the influence of alcohol atisikiza kuti anga achimwa nezvaakanwa nezuro, nekuti chaakutipa kuti tidaro tsepera kunoka chaakutipa kuti tidaro nechekuti accident dzaitika idzi dzambiri munguva imwe chete. Imwe yaitikira kumberi uko paadhumana netwin cab yewaiti, uyo zvekare apa azobheuka aega. Zviri kuratidza kuti pane zvimwe zvinhu zvanga zvichikonzeresa, kana kuti anga achikotsira, kana kuti anga achinwa hwahwa, kana kuti akafuma akadhakwa. Hatisi kunatsoziva ipapa, asi tiri kutaura zvatiri kuona panapa zvinoratidza kuti zviri kulidha kuti munhu uyu anga pfungwa dzake dzasina kugadzikana, anga asiri stable pakudhiraivha kwake, nekuti atanga kuonekwa achiswevha ari ega. Ndo nyaya yatakubatirai mangwananano emusi wesvondo tiri kunoko kumadziva. Ndina Tatenda Mapiri tanozopedza tafumana simbi yebasa. Ngatifambei zvakanaka mumugwagwa. Looking to open an FNB bank account? VF Accountant makes the process seamless and professional. All you need is your certified ID or passport copy, a physical address, an email, and your phone number. As a passport holder, you can open two types of accounts, an FNB business account or a personal non-resident account. With a business account, receive your salary and customer payments, shop globally, use PayPal, and send money via e-wallet easily. Our package includes a registered company, business bank account, CIPC profile, and all necessary company documents. The non-resident account is perfect for managing international payments and airtime, whether you are in South Africa or abroad. Get started today for only R1,500. Contact VF Accountant at +276 8682 2173 to open your account now.